kuloko ngadzikwane muri pamba tava matsotsi avaseke avanei kuti uri bosi vanokunyoweka nenyembe dzako. Kuti kana sisi munozviziva kuti mondika kubata hapana hurukuro zvikoshese wega upenyu ndehwako hautengwe nemari. Ipai chanzi mapurisa nemasoja vasevenze basa ravo vanomuziva sei ari kuponda vamwe kana muchifamba usiku. Masoja nemapurisa vanotichengetedza vosei musingatye kufamba usiku, asi zvinoitika munozviziva satinotsvaga 12 o'clock nogona kusangana nevanokurwisa vamwe vanouraya zvachose torufu rwatisingade vakadzi munavo kana usisade mukadzi ndiyo nguva yaunooneka chikuva. Girlfriend kukufonera kwazvibakare kana kubaisa mahara vana vosara vari nherera nemitusi kana tunofonera varume vevaridzi. Usiyane nazvo murume womunhu asvika kare pamba anyepo kuvasikana akaipa wakutya kunyorera girlfriend pamberi pemukadzi. Ngatidei vakadzi vedu ndivo vanotirera mudzimba musakanganwe family planning. Mwana asiri mudiki tava kuguma kwazvo itimu yebhora.
nyika yekudzinga mukadzi neusiku vanhu vachamuuraya anozokuchengetera vana ndiyani. Muchizivawo nyaya dzekudzingira madzimai kwete zvidzingedzinge mukaguta wahwama kuti enda kwamai vako. Nguva dzese masvika pamba moti enda kwamai vake kwaunomudzingira uko akatenga chikafu here. Unomuudza enda kwamai vako iwe hauna mai here. Ivo amai vake vakabvuma kumuchengeta vanenge vachifarira chirombe chako. Ukaroora chengeta wega kwete kuti ukapedzwa mari wodzinga mukadzi vakutanga waimunyengerera wamusakadza wakumudadira. Waimupimba waisaziva here kuti uri kuvaka musha ega kuti ukawana kasikana kanyowa newakunotuka mukadzi akazvigarira. Wakanganwa paimuda achiri musikana wakamukuromisa kuti uchamuda kusvika murufu apa wakumurova pamba unouya usiku. Maidenana paye muchitambudzika mese usingashande mari yakupesanisai nevana hauchavafunga chero adye asimbe uchimuitira magirlfriends mumeso ake. Vamwe varume vane shanje dzemanga-manga kusvika pakurarisa mhuri nenzara mari yese inosara kumakirabu kwinzi. Vanopurumusa vakadzi vavo hanzi pandinenge ndisipo ndinonzwa rumazi kuti kune mumwe anouya kumba kuzokubata-bata pese pese. Isu tiri varume biya ako iwe chinotamba newe kwete mukadzi wako. Mukadzi wako munyarikani wedu. Vamwe munotora advantage kuenda kunodhakwa akachuka mukadzi akuti sori ndanga ndakadhakwa. Vamwe vanomira mapuresha isu tinomira kufara asi iwe ukakorewa usanetse kubvisa pabhawa. Unoenderei kubhawa uchiziva kuti hauna mari everyday unoguta nekuposha unoribirei doro usingaende kubasa. Vanhu vaunomwira hwawa havafare vachakuisira muchetura iwe. Vanhu vaunomwira doro havafare manje vese varangana nhasi hauriravire. Musungwa.